pakadiki. Ndakandinzara sha una kuzi ndada kupa yese. Koma chips acho. Ona wakanondiwa una machips andapiwa sha. Kuchiwo. Chibondipa sha. Ndikatukupe 2 chetu. Kuzoona sha ngazvonoroiko tangari madiki sha. Ngari madiki. Makaoma bana. Ngazvekuoma ndatombofuka. Ndinofanira kusiya kuappreciate. Kuzi chicken ine haisi kungotengeka kungoitwa kuenda pashopu kana kungotenga. Mari inongwafwa isha. Kuruma itenga sei. Ndisana kuti mari inongwafwa. Radza kuti ndatongwafwa inotondirwadza kutoti ndikupe wodya usiri kungwafwa. Iwona uchibuda. Ndokubona mfana kuziya wega ngoma. Kumiti. Ndikadzipwa nebhonzo rwandipa. Ndipo ka drink. Aiwa una sha. Kuchiwo nama. Ndatuko ndikadzipa. Aiwa. Anditi uri kudya uchimwa. Aiwa. Anditi uri kumwirira. Jonga ndimuna zvakanga nanyoko. Ndakufana zvakundezvo. Asikweda ndinasha. Ini ndenda tombokupa bato kakaita zvemutsindo manje inini hatitozombotambe tese. Saka chini ko? Aiwa. Ukonji, unofanira kudzidza kukumbira nditi. Kana wanyimwa. Ndizoningura nditira wone papa kudi wangu wadeura. Ufunga kuti drink rinongori kana rakunzi papa. Ndatanga ndakukumbira ndakuti ndipo zvakanaka. Kana handisi kuda ka. Ina ndikana chete. Saka ngoda kutorereka nokuti. Chazvito kwedu. Tori nani kwete kuya uchida ngondikumbira nini. Nyita ze. Yambo. Erito. Imbo. What does it? Teezy nipo. Ndingatosira iwewe. Teezy wamupa zvese ka 1. Koini? Nipa zvishoma yo. Chada. Oga. Nipa kwedu. Ndoni nju ya futi pana. Teezy ndokumbura mvura.